King David. Come masfila Alentino Rosiri chimpampengo Tumanya kupfura hosi Unirukira sifu Musoro mango mune hondo Chimpampengo chimbondipa chakabondo Alentino Rosi Sika kunge tundo Ne one of them Dova tengesa sundo Alentino Rosi Ayo andafunga kare kare Tara popo vachiri president Kare kare Chakaoma tichinzi ma residency Kare kare Koma kina vachipfeka silibasi Kare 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 ndafunga kare kare Tara popo vachiri president Kare kare Chakaoma tichinzi ma residency Kare kare Simtanzo vachitarisira pasi Kare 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 ndafunga kare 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 tai irarama msango Vachindiona vonditi chimpampengo Tairarira shiri pangwene mango Chimpampengo ichi Alentino Rosi Tairova hachapa breakfast Nunguru netsambati pari pa lunch Maneru kumagwafa tizoshaya plan Alentino Rosi Chimpampengo Tara popo vachiri president Kare kare Chakaoma tichinzi ma residency Kare kare Koma kina vachipfeka silibasi Kare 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 ndafunga kare kare Tara popo vachiri president Kare kare Chakaoma tichinzi ma residency Kare kare Simtanzo vachitarisira pasi Kare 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 ndafunga kare kare Masivila wandifungisa tiri kwa mangwende Pataimukirira kunotia mbende Tinoda vaka kwenyesa tide mbwende Alentino Rosi ndo sasa chipende Ichi chingoma chandifungisa zvinhu zvekare Nehanda nakaguvi vakuru vekare Tichatamba ngoma dzepasi chigare Ndisati ndakutombozivikanwa kumbari Tara popo vachiri president Kare kare Chakaoma tichinzi ma residency Kare kare Koma kina vachipfeka silibasi Kare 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 ndafunga kare kare Tara popo vachiri president Kare kare Chakaoma tichinzi ma residency Kare kare Simtanzo vachitarisira pasi Kare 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 ndafunga kare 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 tai irarama msango Vachindiona vonditi chimpampengo Tairarira shiri pangwene mango Chimpampengo ichi Alentino Rosi Tairova hachapa breakfast Nunguru netsambati pari pa lunch Maneru kumagwafa tizoshaya plan Alentino Rosi Chimpampengo Tara popo vachiri president Kare kare Chakaoma tichinzi ma residency Kare kare Koma kina vachipfeka silibasi Kare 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 ndafunga kare kare Tara popo vachiri president Kare kare Chakaoma tichinzi ma residency Kare kare Simtanzo vachitarisira pasi Kare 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 ndafunga kare kare Tara popo vachiri president Chakaoma tichinzi ma residency Koma kina vachipfeka silibasi Kare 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 ndafunga kare kare